Good afternoon, guys. This is Innocent Madanire, and I'm just here with a small issue yandiri kufunga kuti inogona kutibatsira sevechidiki. Regai ndivhure ndichiti izvoni. Ndinosuwa kuti dai pakaita akandiudza ndichiri mudiki kuti hazvina uchenjeri kuti munhu unangane nechikoro chete, asi kuti utarisewo nzvimbo dzakanaka dzokuenda, nyika dzakanaka, uye zvakare mabasa anounza upfumi uchiri mudiki. Nekudaro ndinoti kune vechidiki vari kunze uko, nangana nekugadzira ukama nevamwe vanhu, yatingati the social network yako chokutanga, and also place yaunoda kuti ndinoda kuti ndizogara kunzvimbo iyi iri conducive for your own productivity. And also it is very important for you to choose programs anounza upfumi uchiri mudiki akaita se engineering and sciences. Thank you.